totanga. Hapana. Dadosiripo sha. Yo, what it do? It's your boy Ziggy. And J. Cool. Back again with another reaction video. Yeah. This one is to ChillSpot Foreign. Pamutabhera. Yes, sir. Let's go and get it. Yeah, John family. Rasfa Diggs. Check out that chili. Okay. Whatever lipsy. Lip game with it. Mutisiya tisuma geto yutsa maitochera maisango svika kuchikoro imi metirovhera tisute kudyira chikafu muchikoro iwe ritimu nderarini risananingana maweeks kana month ningirani month but enzane song iripo anayo ndoji papo manje but anayo toinzwe papo vera tekuti takura tu malanchu ukaregera tasakusiya tatokia takubatira bhege nezveshuwa waitotevera ende paunosvika samwe kuti techiterera tekuti gara pasa pana ndionodherera tekupa condition waigonongomodhera tekutora nechigunwe picture uchipozera ndiwataituma kuzvimogonotidezera zvekunyenga maticha tisu takazvikonzera takatya kule vako nana baba vako namukoma vako kana wewe futi totya chairuma dzangova imbwa dzepanext pako dzekudheri kwako usafunge kuti totya chero une mari yako nditengere chingwa utenge museke wako saka uri kuti totya manje makajaidzwa ende mukavaraidzwa tiri mageto yuti musafunge kuti totya saka mudai uri kunyepa iwe uri kunyepa iwe uri kunyepa iwe kubasuka tochinayo baba mina timbonza wangu nyepa iwe chi unonyepa wasamana nevasingazvizwisise nevasingazvizwisise vasingazvitarise hatizvitarise kuna hatizvizive wasamana nevasingazvizwisise nevasingazvizwisise vasingazvitarise hatizvitarise kuna hatizvizive ndezvako izvo zvekunzi ndiwe unopisi zvekunzi hakuna kana nekumisi wagara una basa unodyisa zvasara kubata totanga kuteku amherewe zvimba ewe auko ewe chimbomira ewe chiko rikuti chiko ewe ibvapo ewe hamuna nyaya tsano munowanza ganzi kuwanza tumastatement twemastansi hamuna nyaya tsano what's the story tsano what's the great tsano hamuna nyaya tsano tuma chumwe umbimbindo ambozvione afanana uzirambe iringodzokorora mavisualizer if you check ukada utarisisa mavisualizer hana much zvakanyanya sokuita angona ngosumudza maoko angachingodai it's crazy kuti munhu azoita handword movement saka waterfalls zokusiya kwazindoga mana nobo apenda kunge chiboga hamna story tsame mimi hamna nyaya tsano itaiko kotoita kunoku kana toita kunoku musazouya kunoku mauya kunoku moziva tistotonga kunoku the problem yakomana one wati ukada kunzwa flora pumako ukada kuplaya nasong yako is the same flow yoyo kuti yakuda kuzonzi wauya kunoku akafanana pamasongeni his wordplay yake yangofanana wordplay yake inoda kubatanidza pekuwaisi lazani nguva asina hiti yeyo apezereta hiti sokudhara maizvo achapera hamna story tsame mimi hamna nyaya tsano musade kungovhundutsa pabatwa basa imimi munongobotsa sanga uri sewe zvako handiterere ndosaka ndiri sekuru nyangwe siri chembere hamna nyaya tsano saka ibva ipapo hamna story tsano saka ibva ipapo mowanza kakurerutsa marerutsa tareruka imimi mobva mauya muchiyamuka akagumira apa akatangira uyu anomuka here hamuke mai yese ari ku munhu akanyasogona meditation dzirapa
aendeswa kuwadi vanhu vanopenga avari kwake ega ona vamwe vari kune vamwe iziri kwadzanangona padethrow kupachura uyu anomuke amuke anomuke amuke anomuke angari kuyala nation apeso uyu anzwanisa nyaya dzeikona ari kuyala nation akupinda paredio ChillSpot akabuda kakuyala amuke anomuke amuka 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 amuke full stop ndikapfeka marengenya vanonditi benzi ndikapfeka zvakanaka voti anoganza ndavabvunza munodei nhai vanhu munodei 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 ukaita mbiri vanofambisa makuhwa mamuone here musikana wake shuwa maidi kundibatsira ndiri pfuwa anomuka here ndinomuka in the name of Jesus yo not in the name of Judas atafaya bonde mrukas boy nene ndini ChillSpot Jesus the Christmas man sato the Christmas man sato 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 the Christmas man sato the Christmas man sato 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 the Christmas man sato the Christmas man sato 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 the Christmas man sato the Christmas man sato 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 abambo akarikuta achatokera kumusi kukumura na mbatya utatokera na rusi vaitya matachka vapana kupurusi wangu ulitaka kana usingandikusi vakamutsa haino ulikanda mkurusi iri bad right now Chicago boom flora kaipa iri flora kaipa zvasiyana iwe aunza kuti atirashandisa ichichi nyanja here chiyanga chishandisa nameno nyanja oiziva yabva yachinja yabva yadzoka kushona iwe atiri rakaipa uya haisiti mambo hausi unozokanda kabutsu tatokurova shikrima shuman sato ari pawindo apo ipapo mabhanditi uya ikuno tinzwa zvatakuuyisa ikuno rega muchangenewo shefu ndatabonda munhu next inini ndakarepa munhu next inini ndakatsara munhu chamba neburongo zvakazondishaisa unhu next inini ndakaita tanziri siri pamutemo saka ndakakwatsa vanhu next yangoyi public fight ndakapira maikuru futika skin tight munhu wase foba mutabhera munhu wase foba mutabhera munhu wase foba mutabhera tumbura munaro nasiri chapera munhu wase foba mutabhera munhu wase foba mutabhera foba mutabhera tumbura munaro nasiri chapera kakatozvipira vanosvika kalikuva notozinya satenda nawo aona kuti sofa masonga apinda sofa akutonga kupindura noize ari kufambidzana kana zvanga zvakarongwa aiyo thumbs up kune munhu akaronga kune munhu akaronga akaipa bozi yanga ichitanga ndeyani apiti pazuva yabva yadairwa neani enzo kumakwakavauya noize abva vauya nezato aize uyo angopinda wachitiwo zato futi aize tarira kachivavharidzira votokawanzira kana kapangidza voda kukakurumidzira manje kane mazipatani kanova chinjira kadiki kari hot ende kari kubhira vamwe voti akabatika kanenge mvura kari expensive aka kari kudhura hanzi kadikidiki kavabhendesa musana kanokamastritpoti akanaukwana kadikidiki kavapedza mafuta ona vese vakunyunyuta vamwe vokatukazi musoro asikachirerutsa mutoro akangisisike akaterere kanoita zvako
ready one. You can fully fight, man, I angry down. I pull out your street where my ladies are. Come and lick up now, pay to level low. Tell us that Tony. I feel like we're gonna do blues here. Yeah. Tim dance or him of you can only kind of mono blues. I try to know. I dance or Yeah, no. I feel like personally, I get as honest as this is the they expect of our race. Because what is another chimuti, another chichi, animal vibe, mangaya wise. But then I don't feel like this is it. I still roll for actually. Nice, I see it. But I'm shocked that this one can actually do better. I'm going to simulate a cocoa motivator. Ilosini, Pelatina Slekon Koshini, and Figa Kona Gleko Moshini, Internet Tuma, wait, what's it? Manga Machita Unago, Zigazi Time up in the Rico, Koneguti Taitosi, Murapi, Weber Rapi, that's in a rapper. Name game Sumbani. Once when go Masigas and game Sumbani. Corona Bacona game Sumbani. Bani. Kubani, Scanty Tulani. Takem Sumbani. Hey, Asugan Sumbani. Mana Simba, Nem Sumbani Scanty. Alemo Simba, Alemo Sumba, Ndikati Zuma, Fanike Manza ya Zuma, Bakuma, Basila Ndituma. I wonder room, she can pass bad mind people when them pass me go on like me no see them. Them see a man want to kill you when you not have nothing to give them. Tell the pagan them, just around me, them want me fall me stand tall when them try. Ndwekulu anofanonga ari anzani fesu kana siri Dwayne surround me Dwayne Around me love me, I blend on my things, so me never lonely. And a woman by me side, that's how me daddy grow me. Just around me, tell them, just around me, him love surround me. Them want me fall me stand tall, so them can't go around me. And a woman by me side. My brain down the music to present that as black, red, yellow, green, white. about the Jamaica. Yeah. That's me daddy grow. Hold on, one set of footprint in a distance, but you're not alone. I gotta carry all your burden pan him back alone. All when them try set them trap season, we try give your crack. Man stand firm like Ronaldo in the cat alone. No success and progress, give me that alone. Watch dirty hands, sit down and a chat alone. I plan to take me life through them like a chrome, but at them first I go back home. Tell them Say moon wase yaka kosha moon wase yane pasa moon pamutabhera wase moon wase yaka kosha moon wase yane pasa moon pamutabhera ingave muroi moon ingave mbava. The chopper sits on my side. Yeah. Ingave pambi moon angave murombo moon anondiudza kuti chiko ane chiko chaanoziya chiko ane basa reiko asi munhu wese yakakosha munhu To be continued, you know what I'm saying? That was foreign pamutabhera, but ChillSpot Records, man. First of So all, far ndanakakila. I just want to say big ups to Levels and ChillSpot for putting this together, you know what I'm saying? Yeah. The question remains, my guy, so far ndanakakila pa. What is it? Pane atanzo so far ndanakakila. Umuntu bakana tune sakomisiri, right? Tinzwe. Bazooka. In the name of Jesus, Master Age. Zatu. in the name of Jesus. Madam Duku. Yeah. That shit is crazy. Yeah. Kwewe ndana akaponchulate. Una Vanchuga.
atri akashandisa rakaipa. Vanchoga came in crazy. Vanchoga akauraya. Vanchoga akandirovera. But obvious angane mabhazi. Zviri obvious waize. But choga akamira bana. Vanchoga. Akamira. Yeah. Achiterona in.